I'm fine. Murutaurana praise by Okay. yeah. I guess once heard about the incident that happened in Rasenberg. I think last week, Friday. Kuramishana ye body yakanga yaramba kuenda kumusha. Yes, I'm approaching you here with the mubatsirwe, like maybe to expose the guy, because the guy is trying to do like fraud operator. What happened? Imam now badaram. I kurkunzi body yakaenda kumusha wani. Body takazobudirira kuendesa kumusha. Saka chicha chanetsa pachi achiri kuowa here munhu. Hello? Hello? Phone yenyu iri kubreak. Phone yenyu iri kubreak, my sister. Muri kubreaka, handisi tombokunzwai, muri kubreaka zviri big time. Muri kubreaka. Okay. Right. Maskera say, guys. Maskera say. I hope maskera zvakanaka kumatima nenyika. I hope muri right, guys. I hope muri right kumatima nenyika. Right. Guys, satapinda kuti tisangane tiunze prophet vanoda kunamatirwa vese vanamatirwa. I think I have realized something kuti Facebook yakuedha vanhu vakawanda kawani inogona kuedha kana up to 6 people. Ndofunga ndaona sekudaro. Saka ndofunga tichangoedha voya vachibata 1 tongomongoedhwa muri 6 makadaro. Tichiedha muri 6 muchipinda kana kuti ivo voenda pane imwe phone. Right? Voenda pane imwe phone. Then imimi ndoita zvokukuedhai. I think that will work. So that mukasodi kuti mutaure navo. Anditi. Asi guys, satati tisvike ipapa pakuti ndiedhe wedway. Ndauyawo panapa. Pane chichema skana. Ndakambotaura kumasuro kune nyaya yeumwe wedu anonzi princess wandaiti ari muhospital akabatwa ari kunzi ane cancer gumbo rasunga tikamboitaura pana skana saka ari kuchipatara akazongotorwa neameno ari kunzi akamusumudza akamendesa kumusha kwavo saka kumusha kwaari uku anzi ari kungogara ari kumusha nechikomana chakangosigwa kunzi chigare naye agare nacho asi haafambi nokuti gumbo rake rinenge raita kesi yemwana uye watakambobatsirawo kwamurehwa uya ukuzoshaika mamuziva ukuthi gumbo rinenge rakafuta kudai ndo zvaita gumbo racho andimuona saka anomubatsira hapana nosunga hapana kuti aende kuchipatara nati awane maherbs chechewo angachiti kutaura kunotonetsa ndanchikumbira kuti at least ndikaona kana maherbs cheyo kuti akwanise nokuti kuzimbabwe hakuna clinic yari kuenda hakuna hospital yari kuenda hakuna kana cent inherera mwana ushu ari nherera kudaro saka ndifunga akangonosiwa kumba kwe amene kuti kupi cheko chekumba kwani kwakasiwa handinyazoziva. Saka pakatoipa vedwe ndikukumbirawo support yenyu guys. We need your support. She's one of us pano. I need your support guys. Team SIS. I know kuti kune group riripo ndere team Durban ne team Cape Town. Team Joburg takazengeta destroyer group racho because rangara kuanda makuwa. Rangara kuanda nyaya dzema street, you know, kunenge uchitukwa munhu come and say kuti matukwa mazvona, you know, and then we ended up destroying the group because rangara sisa save purpose andichika. So but I think we need it, and if I am going to create that group nichaisa ma rules and regulations munononyaya kunze but mu group medu amutaugwe zvinhu zvekuma street and ukangoenda chinhu chemu street tobva tatokubloka. You can talk zvimwe but amuyede zvinhu zvekuma street. Right? I think we really need it so that we also have to know kuti vanhu vedu ndevapi kuitira ramangwana akaitawo dambudziko. You see kuti aita dambudziko munhu uyu ini ndomuziva because kuma IT kwese tainge tinaye. So imagine inongori mu diaries anogara ari pano every day. Wacha dambudziko tatanga kuti ndiwani uri muJoburg. Handikuzivi chato SIS MELLY ndozo hachatokuzivi because makawandisa I cannot know you all.
So I think that group re WhatsApp re Joburg, Limpopo, Joburg, batana tinotorida. Anmona maybe vana Rustenburg vanda kupinda mseme rongotwa one big group. Anmona since Durban ine group raro solid, Cape Town ne group raro solid. I think Pretoria Embo ne group raro amunoti kufamba se rikwe account I don't know. Anmona so that kwanza kuita saka tokumbira ma admin e team Durban ne admin e team Cape Town varipo ere guys vadedzei. Handi ndinogona kumutengera. Thank you. Yes, Molin. Thank you very much, Molin. Ndibate kuseri, Molin. Ndibate kuseri, ndibate mningina. Molin ari kuzotitengera mad mahebs. We right, ndibate Molin so that ndika ukauya tikaronga nyaya mahebs ndinokudza kutumira kuisa mahebs achona ku one of us ari kuJoburg. Anogona kuzosvitsa mahebs aya kune vanhu vanoenda kumusha kwacho kuti vamendesere mahebs aya. As told, yes, it's needed, Anna. It's needed. It's just that kuti vana vanozo aishandiza. You know, working with people, unozo kushanda ni vanhu kunonetsa. Andiona kunzo kushanda ni kunonetsa. Kwanzi Durban tashinzwa tisa pa group. All right. Admin Durban ndaona vari pano, they are always here. Kana paine vanhu vakarongeka guys who are always here kuti atichagi team Durban. Vedwe imboisrael my love ne my likes team Durban. Imboisrael team Durban my love ne my likes team Durban musondoita mari ndomboti mungane mese mumboita brai yanongokutengera ndiri kwa nenjiri koko mungogocha mchingo mwaso mchingo fara so because makarongeka zvishua makarongeka atikutsvagia tikapatongoti they are quick to be there, probably even because it's maturity ere vave mature I don't know, but guys let's appreciate Durban guys, let's appreciate Durban vakarongeka zvokutodaro avatsvagwi atimboti ngavatsvaga tichingotaura nenge vatorimo mucomment section vanenge vakatogarira. They know the purpose, they know kuti naivo vari kuforeign land mangwana if something is to come kwanongodzoka back kwanodzoka futi kuno kwatiri animaona vanongodzoka futi back kuno kwatiri antimaona. So toda kutenda thank you very much. At least tine mahebs from Molly, but tinoda madaipa, tinoda zvakare madiapers nokuti haakwanisi kuenda kutoilet. I guess chikoma nacho charugana chondo chiri kumutomchinja. Tinoda madiapers guys, we need diapers and we need my helps, we need diapers, we need also food, those who can donate food chaicha iyo because kurutonzi kwakaoma zvokutodaro anomaona vanokwanisa kudonata chikafu chaicho tokwanisa kubatisa side ranobva mwana uyu side haisina ngai kunena ngai uko ngai cholocho kuti vakwanisa kutakura chikafu ichi vanonzwisisa kuti ndezvemurwere hatina mari yekubhadhara. Unaona saka na varipo vanokwanisa kuprovide anything. Team South Africa tokumbira kuti muite ma 50 rand pamunhu takawanda zvokuti if you are to say 50 rand handisi kuti 50 rand munhu wese ari kufila kupushwa kuita 100 rand 200 rand you can do that anditika depending nekugroup kwenyu madmin enyu munawo aiwa team Durban manyama kandi zvimwe nezvimwe tingataura team Durban manyama andimona zvimwe nezvimwe toda kuti guys vanhu nematauni avo 50 rand kana uchikwanisa 100 kana uchikwanisa uchinda mberi chero kwanisa 1000 it's up to you. Tibatsire mumwe madmin akaiunganidza ku South Africa ikoko kuma admin akabata then pozotsvaga one admin mukuru anozopiwa mari iyi anovetozobvunza kuti inotumirwa sei kune vari kutaura naye even nendotaura naye zvangu kuti mari iyi angakwanisa kutumirwa sei kwanzi ko Botswana. Yes, Botswana you need to have your own group because makawanda maimbori naro but group renyu ranga riri active because taizorambidza nyaya dzemakuwaka imime mchida makuwa pandozoti musaita nyaya dzemakuwa dzevastreet hamuchakomenti hanimona makuita mali mime mchida kuti muntu unze makuwa ofuchi mukaunza makuwa enyu ini ndinobva ndabuda mugroup just because mangwana uchabuda uchinzi zita raSIS MELLY kana kuti mune one kwa one. Remember tiri kumhanya resi tiri chese but umwe ari kungomhanya kuda kuongorora kuti iwe uri kumhanya uri panambani umaoda kungoongorora kuti mukuita nezve saka tisi kufamba nemuono wakafanana mugare makazviziva. Kune vachapinda mugroup vasina kupindira mugroup kuzobatana nevamwe pazvinhu panenge paita maproblems. Kune vachapindira kuti vatore mascreenshots ezvamunenge muchitaura vanoposta somewhere saka nechitira kuavoida zvinhu zvakadaro kuti manhamba enyazo yanikwa kusocial media anomaona ndozvo nechitira kuti ndiavoide anditika admin team I think saite magroup enyu ngafai kana muchigona kumakondrola vachidava kuti makuwa acho emastreet well they can do it but madmin mokondrola magroups enyu muri imimi antika mokondrola magroups enyu muri imimi. So team Botswana kana muine group renyu please ameno kuti mozvifambisa sei kwenyuwo do something. Hanzi Botswana ndoda makuwa kana vakaita makuwa havo vachigona kuita makuwa ngati guwa rirambidzwe guys. Guwa rinotoitwa guwa ndiana singaite guwa guys ndiana singaite guwa but guwa raitwa iwo wozotakura guwa riya woenda naro kwasingafanwa kuita kwariri kufanwa kuinda ndiwo une era ndiwo ne problem guwa tinogona kuti hapana parikaperera pano
makuva tinotoita sanoperera panzvimbo azosumudza guwa rataurwa iri achinda daro kwasingafanira kuti aende ndiye anenge ane era handi muri kupanzwisisa hesi Angel May zviri sei ndiye anenge ave neera manje saka itai kuti guys kana maita guwa renyu rigare ipapo zvibatei sevakadzi vakuru mungozvibata sevakadzi vakuru atihodi zvinyaya chete saka timbotswana haminoti muchati 5 pounds pamunhu here kana kuti 2 pounds 2 pula 5 pound pula pamunhu here zviri kwamuri animaona tikwanise kubatsira umwe wedu uyu zvongotengwa zvinotengwa kana zvitengwa saga remapambasi rotengwa because akutopfeka madhaipa haagoni kufamba nekuda kuti gumbo racho rakadai soo animaona rakatokura darika bhodhi yake gumbo racho rakatokura darika bhodhi yake yese andimaona ufuchi zvinotonetsa so at least akawana madhaipa kuti achinje because ari kumusha hakuna zvinhu izvi munozviziva mudzigwi guys kuti kuzimbabwe wakamira sei ari kumusha kumadhipi kumareserva chako chaiko ndoko akaiswa ikoko yewo mailex zviri sei animaona anzari sei mabhongo zana aiwa he zvakaoma asi takuenda tichijaira antimazviona so guys ngatese kudaro team Durban ndokutembai team Cape Town ndokutembai kana ukazonzi Durban kwaita dambudziko mukana ndoya ndichigwa nemi kuti Durban nokuti ndiro one so far ava ndinova pasando chero chikaita sei ndinomira navo nokuti vanoacta fast saka naurimo uri kuDurban usati wapinda mugroup uri mudiaries usati wapinda mugroup renhikikiri reDurban please make sure kuti wapindawo mugroup reDurban ugona kuuya totsvaga link rekuDurban vakupei link then mopindawo mugroup kubatsirana navamwe chakana zvinhu zvakanaka tiri kuforeign land guys tiri kuforeign land ukarwara udaura nayo chekutarisa hama dzako musanorwara haudzioni dzinotiza dzinozokudza maexcuses apa neapa haudzioni dzaunenge uchivimba nadzo dziya ukanzi waita wafirwa vanotongoya kuzogara vakapita makoti saka matimadi saka tiri kudii hakuna shamwari mazivano shamwari dzerwendo kwete shamwari dzokudzana makuwa shamwari dzerwendo ndo dzinomira newe mazivano ndo dzinomira newe ndo dzinotenetswa toona kuti okay pasvita pakatodii vasikana havana basa kuti havakuzivi kana uri panguva yeunenge wave mumwe wavo anditika right number 2 prophet Jose varipo vakamira kuti ndivafonere number 2 ndati ndidaridze zvikamu izvi number 2 ndinoda kutenda anzodawo link Angel May unobada kuseri upinde mune reUK unobada kuseri reUK riripo zvakare reUK riripo zvakare unondibata kuseri guys ndachitaura nahandiselina ndafara fani veduwe ndafara fani ndavasuwa ndachitaura nahandiselina tataura nguva yakareba fani ndafara fani veduwe mufunge but she's okay though right inzwai guys toda kuti titende ngatimbozvisirewo malafu guys at least tave nestand mwana uya stand yake yavepo isai malafu guys imboisai malafu mumbozvipira malafu imbozvipai malafu guys nokuti makakosha imboisai malafu guys makakosha imboisai malafu makakosha after mari yestand yaiswa pano about 1200 and something nemasensi nyana handitika then takaita munhu akataura kuti kune stand mastand aya takazoti takutanga kutsvaga mastand kudema kuya maprize atanga toudzwa guys anga ave maprize kusatya mwari tikati ko maprize atakaudzwa aya akanga achibuda kupi tatoudzwa zvema 2.5 2000 guys isititi yezvo zvinotoiwana kupi apa isusu hapana munhu ari paground ka zvazvakaoma ndobva tazobatsana tazita huku up na CJ ndobva atipa nhamba ane wakataura naye ndobva atipa nhamba kuti ngavaende chimunhu ngachinda huku ndobva saka zvatakaita takabvisa $100 ndobva tatumira kuna Shumbresi kuZimbabwe anogara kukwekwe kuti Shumbresi wochikwira ndine zurosho wochikwira aifanwa kuenda naDhumepi but Dhumepi hana kubatika marizi zatisi kuziva sanga ati ndinouya toenda saka hana kuzosvika Shumbresi kusvika tinda kuinda nangu ndagara munhu asi kuuya ndikati chinda kufamba wakachena nokuti kuinda kubva ukoko kuinda kuHarare pane chinhambo ndobva akwira bhazi rakakainda takanga tafonera baba vemusikana kuti vasangane naShumbresi mutaundi vafambe pamwechete vachinzwa nyaya dzemwana wavo because baba vemwana ndakazenge ndataura navo baba vemusikana yaya ndakazenge ndataura navo ndikavaonesa ndakavaudza kuti stand haisi yenyu baba imi nemukadzi wenyu munoita zvenyu stand ndeye mwana asi pastand nditakanzwa kuti imi ndimi muchava kasability hazvimeke sense kuti mwana zvitsvaga mubhiti akati aiwa ndinovakira mwana wangu ndinovaka saka ndokumbira kuti mufambe nevasikana tichatuma muvepo muite witness pazvinhu zvemwana wenyu asi hamuna sendera munobata imimi mari yese inobatirwa inofanira kuti ibhadharwe baba havana kuramba saka nezuro ndakawafonera chimirai mutauni muri kusangana nemunhu ari kubva kukwekwe vakabva vasangana naye zveshuwa ndobva
wakwira chitaxi chavo because kwainzi kure ndobva vainda dema chinenge akakura handizivi nokuti vakataka kuenda vakarashika vakaenda kwekutanga vakasvikodzwa kunzi hatina mastendi emari dzamukutaura dzema1000 pano tine mastendi ema2500 zvikanzi ndai kumberi hameno ndikati zvinomofamba sei hamukuzi chiri haya chimwe chitaxi guys ndokuhaya zvechimwe chitaxi chiya ndobva vainda kumberi kuya vainda kumberi zvikanzi hapasi zvefuti pano handimona pana hatina price indai kumberi handimona ndikati hayai futi chimota handimona vari kungohaya Shumbress namupaka $100 vari kungohaya zvimota zvavo zvezvichingotaura $20 zvine zvatonati muri pastranded $60 kai yatodona plus yake yanga akwirisawo kubva kweko kudai $15 yakati $10 hameno wasvika kuya kudai ndopa wakasvika nobva wasara nevanhu varipo handika zvikanzi okay tatafonirwa nomwe mukomana tochikuonesai mastendi stendi yemari yamuri kutsvaga imimi yamakamakaudza 300 square meters kunzi 900 iri kumberi apa kuti vachaenda kumberi kwevakanga kwasviba gai zvanga singasaiti handi stendi yatinayo iri mudhuze pano pamasvikira panapa iri kuita 1.5 but sezvo mati ndezvecharity tokwanisa kudzikisirai tosvika pa 1.2 handimona isu hatina mari iyo yesu handimona mari isatinaye panapa is 1.2 something tatobvisa 100 already tatoisa kune uyu wetransport kuti akwirise vachidididi handimona tatopisa takadaro paipai zvinhu zvatosedza kuita 1 day kaizvi handimona ndakambozama kuzineziro zvikanzora ichi kwasviba tadza kuma 5-6 vachingombeya ndivakarasika mozoya mangwana because sabhuka havapo hai ndobva ndatisaka ndobva wafona svikaisaka ndikati motodzokera Shumbress unogara kwekwe guys kwako ma7 uri kuHarare ndobva ndataya kufonera vanhu vekuHarare vari kuHarare kuti vadi vamba kupa accommodation foni dzimwe dzaisapinda vamwe dzairinga vasingabati foni handandisina pekutamba bva ndati Shumbress utsvaga pane chituckshop padhuze kana chifanobvisa pamari inotsvaga pekuvata accommodation pachiloji iti utore fanobvisa something pamari iyoyo ubhadhare urare then mangwana tozoona tokutumira 100 yasara iyi kuti mukwanise kudi kuita tobva tatumira 100 yazoiwana kuseni kwanhasi muzvituckshop asi anga chinzi holiday here saka mino muzvishopshop zvikona mazoiwana asarara akarara kwareko koko paakatsvaga pekuvata hanzi pa anyone here mumeno mutauni imomo ndobva arara ipapo $70 arara paipa kudaro ndobva makuseni vasangana nababa vaya nobva vadzokera vazonosvika vakanosangana nani nasabhuku vaya asi kusangana nasabhuku vaya kwai kunodiwa mari yasabhuku inoita $300 isi tasingazvizivi guys tasingazvizivi guys tuwanosvika chingonotenga stendi yako taperegwa guys paya isi mari yatina zvikanzi panodiwa 300 yasabhuku yekuti vakupei vataure nemizeve vakupe stendi izvi then kozoti tabva tapera power tikati aiwa tati manje toita sei avaringofona vanenge vachingofona ndichitaura navo ndiri kunoko ndikati okay sabhuku zvotoita mari yatina imi zvomoita musikana pachake South Africa yakauya iri maranzi angane atingoti $100 because anga iri 2 point something $100 tobva ndati mwana yamva tatamisa pakolo ndikati iwe chisenda 100 straight kuna zita rasabhuku vanotora kupi kumukuru but mari yedu haisukwana tinokupai 150 ndoyo tokupai pa 300 tosara nechikwereti che150 kutadza kuti wabatsirwa mwana uyu kana kuti baba manonyu wabatsirwa imi mochibhadharawo 150 yasara baba wabvuma akati aiwa ndinotsvaga ndinoshandira zvangu mari iyo yasara ndikati plus stand yakunzi takudzikisigwa kubva pa 1.5 kusvika pa 1.2 saka tisara nechikwereti che300 pano handimona saka ndikati kune mwana uya mwanangu toda kudzidzisa kuredza hatingarambi chikupa fish madiaries they've tried their level best anditika iwewo zvowoita semunhu ari pabasa wochishandirawo yasara iyi stendi tave nayo stendi tavepo sabhuku wabvuma tasaura navo vazvinzwisisa vabvuma handichimaona then zvese vabvuma wanga wapiwa ka 150 yawo tikazoti 150 imwe ichazopiwa bva vanyorerana pasi ndandiripo zvese zvichiitwa mavidhio achitorwa ndichitora Shumbress kuitira mangwana vidhio zvese saka bva zvaitwa zvese tichiona guys ndobva vaenda kumapurisa vaenda kucommissioner of oath zvikanzi commissioner of oath nhasi holiday i-defense forces day haapo saka kwakuti kuenda kupolisi mupurisa anga ari pakati aiwa kandi kuitiri mahara kuti ndinyore affidavit iroro ndikudhindirei ndoda $20 vediweka $20 kungodhinda affidavit riya tatisina choice because yanga fanga tadzokere pai adzokere kwekwe tatisina choice handimona so ndikango Shumbress azvichitongobvisa pamariyo yako iyo yako yasara basi bvisa timpe musidai mudhindigwe saka zvazoitwa zvadhindwa baba ndakati vaine chitupa chemwana musikana because achinzi chiri kuZimbabwe kuti zvese zviswe mumazita ake saka zvese zvavepo zvaiswa mazita ake guys she's now a proud owner yeWest End kudema yakatengerwa nemadiaries saka iyi ndio paperwork yekutanga yamuri kuona ichi chitupa chake ichi chemwanasikana ichi chitupa chake ichi and then tobva pachitupa apa
topinda paaffidavit iri rasainwa rastembwa zvese stand yavepo tatenga stand zvese zvavepo anti muri kuona there it is, there is the affidavit there anditi maona and then tsamba yacho zvese everything is there zvakare you can see so everything has been done zviripo taitira mangwana kuitira kuti pasaita zvinhu zvinonetsa ndatumira mavidhio nechichiko vanhu vakasiyana-siyana kuitira kuti ini foni yangu ikarasika pakada kuita kwanzi takambobhadhira $50 affidavit yo kwanzi 20 ndavhunduka anomaona saka vakomana vachona aya ndo vanhu vaita mawitness ava ndo vaita mawitness nenamba dzavo dzechitupa idzo ano muri kuzoona ndo mawitness ava nenamba dzechitupa and then ndobva paita vakomana mwana wasabhuku chitupa chake tatora mwana wasabhuku chitupa chake icho tatora tinacho mwana wasabhuku tatora chitupa tinacho pakatogwazve umwezve wechitu mwana wasabhuku vose vanga varipo dai jinda rasabhuku tatora zvitupa zvavo tinazvo because nyaya dzemastendi dzinonetsa guys tatora ndobva tazoita video baba vemusikana vachigamuchidzwa mari saka video ndiyo iyi anditika video ndiyo iyi vachigamuchidzwa mari zvese andimaona kuitira ramangwana andimaona kuitira ramangwana vachipiwa mari ava ndo baba vemusikana avo sabhuku varipo nevana vavo avo vakomana handichimaona saka zvinhu zvese zvave zvese zvaapachi zviri pachena tinazvo kuitira ramangwana saka tinoda kutenda madiaries toda kutenda handisi kuti ndingakutendai sei nezvamaitira mwana ushu at least mwana uyu ave nepake paanoti ndepangu iye takumupa purpose yekushanda manje instead kuti ashande achitumira mainini vachidla mari yake ava handika akuchishanda achiziva kuti ndoda kutenga chitina changu ndoda kushanda ndoda kutenga fensi yangu istendi yake akuita zvaanodawo nestendi yake kana akavaka chero rumu yake chero 2 rooms yake kana akabva kuSouth Africa ave kunosvika pekusvikira pake ndokuti ashande nesimba nawo akushanda nesimba achiziva manje kuti ndakuda kutenga mubhedha wemumba mangu ndosvika ndichikinura ndakadai ndosvika ndichidai ave nepake antimaona saka zvanaka stepmother havasi kuziva chinhu so far havasi kuziva chinhu stepmother because ndakakumbira baba kuti vasamudzi vasavaudze anything because zvinogona kusungudza futi mhepo hanimona saka ndakati can you please keep it a secret zvese zvingoitwa kana magubva muchida kunovaka mozotiudza then we find a statement kuti mungataura kuti kudii kusvika imba yapera tozongoita kunge akapiwa imba nevamwe vanhu nokuti zvinogona kumuurayisa mwana ushu andimaona saka ndopatasvika nhasi she's now Dorothy is now a proud owner westand yake kudema anditika at least mwari vapindira baba vake vafara zvisingaiti vari kutadza havasi kugona kana kudii hanzi handisandambosangana nevanhu vakadai handizvizivi paupenyu hwangu kuti kunopiwa rudo ndakabvunza mwana wangu kuti unoukama here navanhu ava wakavawanepi vanhu ava vanoita zvinhu zvakadai ndi baba vacho ndichitaura navo nanhasi handisi kuzvipukanza kati ndimai vangu vandoteera pasocial media kwai ndikati ndoda kuvaona mai vavo baba vacho vaikumbira kuita video call neni ndakati ndoda kuvaona mai vakatora mwana wangu anga achishupika mwana wandakarera ndoga ndisina kana patapata kana vanotaura zvinorwadza antimaona vachitaura kahistory kake kumashure vashakirwa nemukadzi kuti mwana uyu ndakamurera ndoga ndakati ndati mwari munoshamisa mwari makanaka saka mwana wangu adove newa muvanhu kuti nhasi chero ndikanzi ndafa ndazorora mwana wangu ari mumaoko akanaka wakazviwanira hama dzake dzakazvitsvakira nokuti anogona kugara nevamwe zvakanaka dei anga ari mwana sagona kugara nevamwe zvakanaka hamaimbomitira zvakadai ndikati aiwa ndizvozvo iteamwork baba kune anonzi madiaries hamungazviwisiri because hamuiti social media saka ndo zvatiri izvozvo ndo zvatinoita saka ndoda ngokutendai guys right regai tidedze prophet tisatambise time tidedze prophet vauye tiwane kuenderera mberi Right, I'm going to add you guys. Send my request, guys. Send your requests. Send your request. Ndiku add nasi mnochara na muri app. Send my request. Hello. Prophet, maskwera say. Maskwera say sizi. Maskwera say ko. Pedio montirekerera zvanenge paya ndakatozonuka kusvika right. Saka zvandiri kuita nhasi ndakachinja strategy. You can see vanhu vamuri kutaura navo in case
munoda kubatsira makavatarisa ndiri kuvaita kuvaedha kana mune imwe foni munogona kuvaona papeji pedu vari kujoina live imime muri papa pawhatsapp call but ivo vari kujoina pafacebook because I've seen kuti Facebook it's adding vanhu vakawanda so now tinongotanga ne1 tichienda imi vari kujoina we need order kana usina kunzi utaure usataure kwe ari kufona ndiani ini ndiri kuedha vanhu kweyo uri kufona ndati nhasi tiri kuita zvokuedha guys saka musafone panhamba idzi noti nhamba ndo dzina prophet right musafone panhamba ndo dzina prophet saka I'm just adding vanhu vanopinda totanga kutaura prophet tine mwana wokutanga atinga kupinda taura zita rako kutaura naprophet umwe wakanyarara makadii zvenyu prophet makadii yenyu sisi iripo nindotwa fadzai okay ndajoin live alright da kungoona kutaurawo nemi okay ibva wapinda munyaya fadzi ibva wapinda munyaya ukurumidze kuti vataure newe fast because makawanda prophet ndida kungoti mungondinamatirawo neupenyu hwangu recently ndanga ndichirota hope ndichirwa maforces after maforces ndichirwa vanhu vakasiyana siyana like now ndakasa ndikarara ndikaroti ndatofonera SIS pandamuita wakadzi vachida vachindirwisa pane munhu ane noise guys pane munhu ane noise pakati penyu pane munhu ane noise pakati penyu pane munhu ane vana vakutaura kumasure please nyaradzai vana nandi munhu ane vana kutaura kumasure guys ndofunga ndiweyo number 2 I think pane munhu ane mwana nyaradza vana alright taurapo saka handizivi kuti taurai zvenyu prophet. All right, I can just see there are some attacks attacking you. I think that's all what is happening to you. And do you mean my braids, brown? Yes. Okay. All right, that's okay. So what I want you to do, my sister, I'm seeing you right now, and I'm seeing you like now. So what I want to do, I just want to pray for you. And as I'll be praying for you, God wants to set you free. Because what I'm seeing, attacks are going to all these attacks that are coming to you during the evening, during the day, you know. So from all these attacks, it's a lot of them. What you need is full deliverance. So close your eyes, my sister. God is going to deliver you right now as you close your eyes. Close your eyes, what am I saying you? Since I am saying, okay. So please, yes. Thank you. All right. Good. Okay. All right. All right. In Jesus, you spirit, right now. Now I can see you. Right. Thank you. Right now, in the name of Jesus Christ, your spirit that is living in this child, you are living in your stomach. Right now, in your stomach, I speak fire in your stomach right now. I speak fire right now. Every spirit in your body, your spirit in your body. Right now, right now, right now, right now, right now, right now, right now. I speak fire right now. In the name of Jesus Christ, every spirit in your body, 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 your body in your body, every spirit in your body, every spirit in your body, I speak fire right now. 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 I speak fire right now in your body, in your stomach. Mdumake, there is some motivations. We are speaking fire right now. Right now. In the
name of Jesus, touch your stomach, my sister, with your right hand. Touch your stomach with your right hand. Yeah, I did. But Yes. okay. Every spirit, every demon holding a light, every spirit, every spirit, every spirit, every spirit, every spirit, every spirit, every spirit. Delivered from that problem, and it is. Matthew Prophet. Thank you so much, Prophet. Thank you so much. I really appreciate you. Thank you so much. Yes, governor. Yes, governor, your problem is over. Thank you so much. Thank you. I actually feel relieved. But now I feel relieved. Thank you so much. Thank you very much. All right, dear. All right. Right hand. You see my sister, Taurana Prophet, talk to the Prophet. Magadi, thank Prophet. Magadi, are you the one who is talking? I'm not seeing. Maybe your camera is just away from you. Right. Magadi, is on you? Magadi, Prophet. Ndokumbirwa mundina matireo ndoda kuenda kuZimbabwe kunogadzirisa mapapers angu like passport so that ndozokwanisa kuwana basa riri nani rinobhadhara. Okay. All right. All right. All right. All right. All right. All right. Okay. Thank you. All right. So what I want you to do, I want to pray for you. Kuti zvamunobata zvese zvinge zviri zvakasunungurwa nditika. Amen. Yes, kuti zvamunobata chese chamunotanga paupenyu chinge zviri zvinhu zvakasunungurwa nezvamunotanga zvese zvifambe zvakanaka. That's my prayer for you, so that you come back with a testimony. Amen. Amen. Thank you, Margaret. So I'm good, so All right. I don't know. All right. Yeah. I think they'll fix it. They'll fix it now. All right. Thank you. All right. Thank you. All right. Okay. Close your eyes, my sister. Let me pray for you. Amen. Thank you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every spirit yakagara muupenyu hwake inomutasisa zvinhu zvake kuti zvifambe suduruka paari. Leave a board right now. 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 Close your eyes. Leave a board right now. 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 Every network yavo vati magetsi ava adona, saka I think wifi inombotiza. Rambai muripo. Muripo. Vadona. All right. Right, answer it. Hello, yeah. Yeah. Thank you.
All right. Okay. In the name of Jesus, my sister, and I'm telling you, whatever you're going to do from today, so I will come with a testimony. Thank you. Thank you, my sister. Right, next, Tipinda. Magadi prophet. Magadi is Ndiri pangu makasimbawo. Inini hangu zvinhu zvangu hasi kumbonyatsondifambira mushe ndofunga ndane makore akawanda ndichishanda asi chandikushanda chaizvo chandikuona handikutochishaya kuti ndiri kushandirei. Mari yacho handisi kumboona kuti inenge ichishanda chii mari yandiri kushanda. Uyewo pabasa pandiri kushandawo mari yacho hasi kuwedzerwawo. Okay. Oh, I get it. All right. Ndati musunungurwe kubva kumweya unobata mari dzenyu. Mweya unouya semhepo unofuridza zvamunobata. Kuti chamabata chese chinofuridzwa. But you end up working for nothing. So I want to pray for you and I want you to be free. I want you to be free today. And you come back testifying. Right. My sister, I want you to close your eyes. Right. Where's my phone? Yeah, wait. Mireva dzoki guys, network iri kunetsa. Tikutaura nemunhu ari kuZimbabwe saka musakana kuti network inombotiza. Network inombonetsa oya ndingatodona. Right, titovamirira kuti vadzoke. Vari kuti add me guys, ndiri kutoedha vanhu vakasenda marequest avo kudhara. People vasenda marequest ndo vandiri kutoedha. Handichika kusvika vapera ivavo ndozopindura vari mumacomments. Hello. Right. Yes, let me prepare to pray for you. Right, as you are closing your eye, right, as you are closing your eyes, in the name of Jesus, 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 every spirit in your body, right now, right now, right now, right now, right now, right now, right now. We are not saying also look in your body right now. Also look in your body right now. We are not we are speaking fire right now. We are speaking fire right now. We are not chase chamashandira and also do gezozvi. Mepo yese kagara pamusoro peupenyu hwenyu Zino, in the name of Jesus Christ, I command that spirit right now to leave you right now, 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 to leave you right now. In Jesus' mighty name, we have prayed. Amen. Just pray. Amen. Thank you, my sister. Ibai Madonna, my brother. Hello. Hello, my brother. Hello, how are you? Yeah, it's all right. Fix the prophet. Oh, Magasimbe the prophet. Magadi. Tinofara isusu ndine mhuri yangu panapa ndachikumbirawo mutibatsirawo panyaya yekutoda mabasa anobata mari tiwane mabasa anobhadhara and kungokomborerawo mhuri yedu tichiri young couple. It's good. Wonderful. This is good. All right. My brother, I want to pray for your right hand. Like, lift up your hand. Thank you. Right. Now, they would declare paroko rwenyu kuti zvamunobata kubva nhasi. Amen. Ngazvione. Chamunotanga chese ngachioneke. Whatever you do in your life, Amen. Sunungurwe. Everything you do in the name of Jesus. Your life is free. Your life is free. Amen. In the name of Jesus. So I want to pray for you one by one. Maybe I'll start with your wife, then I'll end up with you. Maybe I'll go, Mama. Yes, prophet. Yes. I want you to close your eyes. Amen. Right. Thank you. Every spirit of stagnation. Amen. We always
wakabata pavavira wese pamba suduruka izvozvi suduruka izvozvi close your eyes as I'm praying for you. Thank you. Suduruka izvozvi suduruka izvozvi suduruka izvozvi suduruka izvozvi suduruka izvozvi suduruka izvozvi. What I want you to do, can you stand? Is there a way that you can stand, Mama, where you are? Yes. Right. Yes, You can Prophet. stand. Yes, you can stand. Right. Masumuka here. Right, Baba, you'll be helping me. You'll be helping me. Baba, you'll be helping me as well. Right. Yes. Thank you. Thank you. All right. All right. All right. All right. All right. All right. Close your eyes. Baba, I want you to touch your stomach. Yes, Prophet. Yeah. So, Mama, I want you to close your eyes. Amen. Right. In the name of Jesus. Baba, you repeat. Baba. Baba, you repeat as Alright, thank you. Okay. In the name of Jesus. In the name In of the name of Jesus. Jesus. In the name of Jesus. Chese chakasunga ngachibhezvezvi. Chese chakabata upenyu hwake. Chese chakagara paari ngachisuduruke izvozvi. Right now. Chese Right now. chakagara Right now. upenyu Right ngachiduke now. izvozvi. Right now. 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 My sister, ndokumbura mubvise vana. Ndokumbura mubvise vana. My sister number 2, bvisai vana ava. Noise. Right now, right now, right now, right Right now. now. Right Everything in your now. stomach. Right now. We speak Right right now. now. Right We now. speak fire right now. Amen. We speak fire right now. As we are praying for you, change it to the menu. Mukutange mukupisa. So God is delivering you. Pane zvinhu zvamaka zvinhu zvakadyiswa mudomenyu, and I want God to deliver you. Mukutange muri kupisa Mari? mutange muri kupisa patiri kukunamatirai. Yeah. Okay, all right. Now, vachabata mudomenyu zvakare muvhare maso enyu. Close your eyes. Right. Baba, itai kuti chese chiri mudumbu ngachibve izvozvi. Chese chiri mudumbu ngachibve izvezvi. Right. Vakavhara maso, mama. Itai chese chiri mudumbu ngachibve izvozvi. Chese chiri mudumbu ngachibve izvezvi. Paari. Chese chakadyiswa paari. Chese chakadyiswa paari. Chese chakadyiswa paari. Chese chakadyiswa paari. Ngachibve izvozvi. Ngachibve Ngachibve izvozvi. Ngachibve izvezvi. izvozvi. Ngachibve izvezvi. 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 In the name of Jesus Christ. Pamusoro peupenyu hwedu zvasunungurwa. All right. Oh, thank you. I wanted you to repeat. Okay. So, Mama, you are free from now. Amen, Prophet. Thank you. Thank you. So what was happening to you when you were praying for me? She's asking about Mama. Vachifema mweya unopisa, ndada kutange ndikubuditsa mweya unopisa. Hello? Ndichitange ndikubuditsa mweya unopisa emuromo izvozvo.
Okay. Baba is, what is he doing? Baba, is she, with the heavily, what's happening? Ya varuita kunge vari kufemera padenga kunge munhu aita kunge ari kuvhunduka. Nge munhu ari kuvhunduka. Pane mweya wanga uchigara pavari uri kutama izvozvo izvo. Ndira kuti mungoti moto nezita raJesu. Itai moto nezita raJesu. Moto nezita raJesu. Itai moto nezita raJesu. Lete eyes ngavafare maso awo. Itai moto nezita raJesu. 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 Tabisa zvawakaisa pari zvese. Bvisa zvakaisa pauri zvese. Ngabvise zvakaisa pauri zvese. Ngabvise zvakaiswa pauri zvese. Bvisa zvakaiswa pauri zvese. Mweya wachena ibva paari. Mweya wachena ibva paari. Mweya wachena ibva paari. Mweya wachena ibva paari. Nezita raJesu. Mweya wachena ibva paari. Baba, bvisa zvawakaisa paari zvese. Bvisa zvawakaisa paari zvese. Bvisa zvawakaisa paari zvese. Chese chakawakaisa paari ngachibve izvezvi. Ngachibve izvozvi. Ngachibve izvezvi. Ngachibve izvozvi. Ngachibve izvezvi. Ngachibve izvozvi. Ngachibve izvezvi. Saka baba chii chiri kuitika kwavari? Vari kuita kakudedera vachiita kunge munhu anorwadziwa. Vachibata padumbu pavo. Vari kudedera. Okay, alright. Taura tipedze deliverance yavo. Taura tipedze deliverance. Ibva pavari izvozvo. Ibva pavari izvozvo. Ibva wese wakabata paari. Wese wakabata paari. Moto izvozvi. Moto izvozvi. Moto nezita raJesu. Moto izvozvi. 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 Jesus' name. Amen. Right, Baba? Amen. What is happening to you? Sorry? Vari kuita kunge vari kurwadziwa padumbu vachimara dumbu handizivi kana munyatsoona hatina magetsi kuno. Okay, all right. And that's going to clearly. All right, it's okay, but I can see. It's okay, I can see. Kubanas, panisana zvakaiswa mudumbu mavo. Kubanas ndinorayira mweya wese wakagara paupenyu hwake wasununguwa nezita raJesu. Amen. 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 Maita basa prophet. Baba, ita kuti vasumuke ndokumbura kuti taakumhanya-mhanya. Ita kuti vasumuke. Vakasimuka. Right. Ngakuti muwaridze somewhere pavari papo muwaridze something. You are going to hold your hands. Muchataura mashoko and she's going to speak. Vachakotsira. Vacharota zvinhu zvakaitika paupenyu hwavo. My sister ari kubika. Mufana wangu. Ninongo ari kubika uyu. Mute phone yako. Mute the phone. Mute phone. So ndivaise pasi. Mute. Because pauri kuti gugu kuchimona kudai zviri kuuya kunoko. Mute phone. Mute the phone. All right, yeah. Saka ndivaise pasi. Mawaridza something pasi. Ndawaridza something pasi. Kuti vabate maoko vachakotsira pamba panechamawaridza vachakotsira vane zvinhu zvavacharota munhu akasunga upenyu hwenyu imimi nehwavo nezvakaitika mumhuri menyu nezvakaitika mumhuri mavo uye nezvaakunoitwa naMwari vachabva vaona zvida kuitwa naMwari paupenyu hwavo. Vagare pasi vaite kakurara. Batai maoko avo. Batai maoko avo. Vanhu vari kunamatirwa. Batai maoko avo. Thank you. Ngavavhare maso. Vhare maso mama. Mandizwere mama. Thank
Thank you. Babam Shababatsira boss, she's going to sleep slowly, so you help to hold your hands. Wasadone, wasakware. Okay. Okay. All right. Now, Bagavarama Sudaro, I command you to sleep right now. I command you to sleep in the name of Jesus Christ and see the things that are happening in your life. Sleep right now. Baba, I tell you to sleep right now. Sleep right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sleep right now. Sleep right now. We're talking about food is like she's sleeping right now. Sleep right now. Vachakamira zvavo. Vachakamira, but vakuratidza kuti munhu ada kukotsera. Okay. Rambam to sleep right now, sleep right now, sleep right now. Repeat it like that, and she's going to sleep. Right now. Sleep right now, sleep right now, sleep right now. In the name of Jesus. Sleep right now, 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 sleep right now. In the name of Jesus. Sleep right now, sleep right now, sleep right now, sleep right now, sleep right now. Yeah. Right. Varara. Vakotsera. Andona sekudaro. Vatodona pasi. Vadona pasi. Vasiye vakadaro. Maminutes anotevera vachamuka vachikodza izvo vanga vachiona. Vasiyenyu vakadaro. Okay, ndotenda. All right. Thank you very much, my brother. Chiba imadona iko kuba imadona. Next. Ndiana takapinda ari kubika kana kuti iwe uri pakona. Ini ndiri pakona. But handizwa kuti face yangu iri kubuda here sisi. Tikukuona taura chibva tana prophet. Alright, prophet makadi. Inini nhau yangu iri pandiri ndeuti. Ndinorwara, ndinyatsozvinzisa zvakanyanyotanga pandabva kumusha January. Ndinorwadzwa nemudumbu, ndonzwa musoro, dzungu, seipapo izvozvi mudumbu mangu muri kutorwadza. Ndinombofunga kuti maacids. But handizivi zvinoyanzoitika pandiri. My sister, all right, close your eyes. Let me pray for you. Yes. All right, as you are closing your eyes, let me pray now in the name of Jesus. In the name of Jesus. All right, my sister, can you put your phone somewhere so that we want to see your face, my sister. Tukungoona apa cheta. Tukuona pa chin up. Isa phone yako dzosondera kuma student picture. Tinyatsoona iwewe face yako. All right. Right. Are you ready now? Oh, I'm not hearing. Hey, I read. Good. Thank you. All right. Father, I'm showing you. All right. All right. In the name of Jesus. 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 Your spirit. Right now. Right now. Right now. Right now. In your body, I speak fire in your stomach. Now. Suduruka pari papu. Suduruka poka gara pari papu. Right now. Suduruka poka gara pari papu. Suduruka poka gara pari papu. Poka gara maki. There is fire right now. In the name of Jesus. My sister. Hello. Prophet. Hello. Kuna matrashi chiri kuitika pamuri. Ndiri kupera simba. Right, muri pamba handichika. Ndizvoka?
ndiri pamba. muda kudhilirwa pane mweya uri pamuri wandira kuti ukuregedzei, so you are going to be delivered. Totenda. Trust panapa panambobvunzwa munhu kuti une chii. Panapa paringopiwa vanhu maprayers chete. People anoti iye kuti vaprofitwe vari kungonamatirwa. People vari kungonamatirwa chete. This is just a prayer session. Vari kungonamatirwa vanhu. Hello? Hello? Ndikunga network rege twafonere futi. Munhu ari kungonamatirwa chete. Hapana munhu ari kutomboudzwa zvokunzi mukwazo dai uri munhu ari kungonamatirwa. Hello? Clear right now. Yes, I can hear you. Chese chiri mubody menyu because chese chakagara mubody mako. In your stomach right now, I speak fire in your stomach. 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 I speak fire right now. I speak fire right now in your stomach. I speak fire in your stomach. Everything in your stomach. I speak fire right now. I speak fire right now. Every attack in your body, every attack in your body, every attack in your body, we are breaking it right now. We are breaking it right now. In the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name, we pray. Amen. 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 Thank you, my sister. As I was praying, yes, so just to cut, as I was praying for you, what was happening to you? Kuduma matanga kufamba like mune shunu zvokutenderera. Are you talking to them? Yeah. You can talk to them also. All right, it's fine. Kuva nhasi zvanga zvichiitika mubhodhi menyu hazvichaitika nditika? Totenda. Thank you. And were you feeling a pain before prayer? Aiwa pain here zvachiitika mudumbu nekunzwa musoro zvanyarara yezvino izvi. You are totally free. Hamucharwari futi kubva nhasi. Ndogamuchira. Thank you very much. Thank you. God bless you. Chibhodona ikoko. My sister, hello. Vema ngopinda famba nenyaya, my sister. Ndini ndiri kupinda. Ndiwe. Bismillah, I don't know kuti waisiri kuita kamera. Handizoti ndaijoina sei. Chiri kuita kamera chi? Phone yangu handisi kutomboona kana anything. Muri kundiona. Handiwa wanga uri pakamera wachinja iko zvino wabva takuona kufitebhu yako yeglazi iyo necloset. Okay. Wadzoka. Wadzoka tikukuona. We can see you. Okay. Makadi prophet. Hello, makadi zvenyu. Zvipedu makadiwo. Inini hamundiroda unamatirwawo about life. First thing is about my marriage. Ndakarungwa nemuromo wechirudzi. There's a lot of things that is going on. Zvimwe zvacho handichatonzwisise kuti do I have to keep on being in this marriage or do I have to go out? Tine mabusiness tinawo, but at the moment anotombondikanda panze pemabusiness kuti unoti there's something going on, then unozokudzosera. Ndine shop yandinayo yandaita zvehembe yandoda kuchinja ndiite zvechikafu, then iye ari kuramba because zvehembe hazvisina profit. So I'm having a lot of troubles. Zvinhu hazvisi kufamba, nyangwe kushop kwacho zvinhu hazvisi kutengwa. So ndinoda kuti mundinamatiro ndinyatsoziva kuti chii chiri kuitika. Am I in the right direction or I'm in wrong? I need spiritual eyes chaiyo yekuti ndikuita sei. Ko murume uyu ndekunyika ipi, if you don't mind, Nigeria? Murume wangu ndewekumalawi, but ndakatororwa ndikabvisirwa mari usiva kudhara. Okay, all right. Saka kuti haana kubata. Problem ndeyekuti
there's a lot Sis Melly. I think I need to wachitiudza go sewe to say zvinoitika tiyazokuda kuti profita kubatsira sei eno chiko chikuitika izvozvo toda tiri tichitaura kuseri. I can't say a lot. unozoya kuseri But kutaura yeah. Zvemishonga I don't think so, but ndinoona kunge munhu uya ane nharo, munhu nyangwe family yacho haitomukwanisi mukuona, haana munhu anomutsura achigara pasi achikuya handisi. All right, my sister, what I can say, it's okay, but I need to explain something to you concerning your family. I think we need to talk. We really need to talk. But for now, let me pray for you, Anika. Okay. Thank you. Close your eyes. Thank you. Right, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Close your eyes as I'm praying. Thank you. In the name of Jesus, spiritual husband, every spiritual husband right now, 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 we are breaking you right now. We are breaking every spiritual husband, every spiritual husband, every spiritual husband, every spiritual husband right now, every spiritual husband, every spiritual husband. I command it to leave you in Jesus' mighty name. From the day you are free, my sister, your life is free. I think we need to talk. We will talk. Don't worry. Thank you. unogara kujobek Cape Town. oh okay ndiongo kujobek ngatichinda kuconference zvino kucape town hamene kuti muzotaura sei Smell unogona kundipa namba dzavo. ini namba yandinayo ndikwanisa kupai because ipersonal number yavo it's a Okay. personal number saka ndikwanisa kupa iyoyo nokuti ipersonal number vakati ndisape ipersonal number munova kuti muwane number dzimwe dzavo public number pamwe vanhu vachandipa ndichakumbirawo ndipa Alright. Okay. Alright. Iri bochidona. Hello my sister. Hello Makadien. Chipo Makadishe. Prophet Makadien. Ndandichikumbira ukubati. Ndikushanda ndinoita zvekuzviitira ndega, ndinoita zvema-events deko, makekes, ndichingobatawo mabasa emaoko. Ndiri shirikadzi. But ndikuita challenge kuti pese pandashanda ndinoita urwere. Panotofanirwa kutora vanorwara, angava mwana, kumusha kungave kunotowanikwa kuna anorwara. Izvozvi as I'm speaking to you right now, my son is not feeling well. And zvaari kunzwa, we have gone through that the past 3 weeks. Nevasikana vangu vese takarwara the same kurwara ikoko. Izvozvi mukomana wangu is not feeling well, haana kutoenda kuchikoro. Okay, that's what is happening. Yes. I want to pray for you, Mama. Saka varikurwara vari pamuri ndimi nani right now? Izvo zvari kurwara mwana wangu mukomana. Munaye here papo? Regai ndimudani, handinaye muno masi regedzai ndimudaidze. Mudaidze izvozvi, apore izvozvi. Tanya, uya kuno izvozvi, mhanya. Ari kunzwe mwana wenyu? Uyu ndauya naye. Ari kunzwe chii? Soro nemudumbu. Pahuro nenzeve. Okay, Mama. Touch his stomach. Madam Dumake. Dabati. All right.
him close his eyes. All right. In the name of Jesus, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, every pain, I want you to leave this young man. It's only when I'm going to visit some market 3 times. Yes. The same sort of God. Ndabvisa. Okay, move from the other way. Uri kunzwe izvozvo. Hanzi nzeve. Yeku left nzeve. Yeku left. Nzeve yeku left. It's only when I'm going to visit some nzeve yeku left. Ndabvisa. Right. What is he feeling right now? Hanzi iri kuita kunge yakabhuloka. Nzeve yake. Okay. All right. Lastly, cheating murku visa something panzeve you again 3 times. Ndabvisa. Thank you. Right. Cheating murku visa something musoro make akavhara maziso ake. Ndabvisa. Right. What is he feeling right now? Hanzi panzeve zvichiripo asi zvanani. Kubva nhasi mwana wenyu apora nika is free ngaaende kuchikoro mangwana anomuka right. Tinotenda prophet. Thank you. All right. Thank you, my sister. Thank you. Donai. Hello, dear. We have a camera. Donai, my Tanya, Donai. We have a camera. Taura tiburtsa musoro wako pakamera tikuone. Atikuone kwa kuchitadza feni. Mira pamberi pekamera. Tirikuona mbedha. Yeah. Waisa murima. Murima. Naungaita kamera. Yes. Sudira kumasure bichara sinyaso kuona. Sudira kumasure chisiya kamera ipapo. Yes. Chitaura na prophet. Hello, prophet. Yes. What should I pray for you? Okay, ndofungwa kuti ndina matiro zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka, masetbacks achona anyanya, kungobirwa pamba, even tikashanda mari hapana kana chairi kumboshanda, and ndina matiro ndiitowo mwana, ndine problem yekusaita mwana. Okay, thank you. Munozoona testimony ndizvi. You come with the testimony. The testimony yemwana wenyu because we are going to pray for you. You come with your testimony. All right. I want to pray for you. Can you touch your stomach? Ndabata. All right. Okay. Right now, every spirit, now I command it to leave you right now. Every spirit, mubati mwana wenyu uye musunungurwe kubatika right now. Every spirit that is holding your baby, we are breaking it right now. Every spirit, every force of us be delivered fully in Jesus' name. Amen. Amen.
My sister, muri kutaura pafoni apa ndakukubvisai. Muri kuita noise, please respectai kana mwana chinamatira zikana. Musadaro. Are you okay, babes? Yeah, I'm okay. All right. Pachine chimwere adonake prophet. Okay, ndachikumbira kuti vana matiro business redu ratiri kuita risi kufamba zvakanaka. Zvinhu zvakangomira apa kumbofamba. Okay. Prophet, look at it, okay. Welcome to the Shinyarara foot. SIS MELLY. Hello. Mirai Makadar. Prophet. Okay. Thank you. Yes, I can hear. Thank you. I can hear you. So that's the thing that you are free from the day. God bless you. Saka business kwaya kufamba batunamata kwaita tunamata. Okay, thank you. Muzoyaone testimony. Chidonako. Vari murima vari kuita noise vachitaura ichinzwe. Makadi prophet. Makadi izvonyu. Tiripo. Prophet ndodaona matirwawo marriage yangu. Nemurume wangu taidanana zvakanaka, but mazuva ano takungotukana tisingawirirane. Tatine urongwa hwokubuda kuchando, saka takangomirirawo munhu anga akatipromisawo COS kubva last year. Tanzwa nekuchinja ma-TB test achiexpire, saka tirikukumbirawo breakthrough. Okay, that's good. Thank you. For you, in the name of Jesus, kuvanasi wewe china kuzora upenyu wake kumashure suduruka pa upenyu wake izvozvo. Your spirit, live a life right now. Wewe china, what you are doing in a life, live your life right now. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. And your life to be free. I command your life to be delivered. I command everything in your life to be free. In Jesus' name. Amen. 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 Thank you, my sister. Thank you, my sister. Hello, dear. Hi, Smelly. Ndindipinde. Pinde tata uyava kamera. Makadi ndiri pakamera ndisi pakamera. Watangira uyu ora ichitaura nokuti wako wakachenga mchanga chitaura nokuti uyu ndiye atanga asatotangirwa chitaura. Taura. Okay. Indine problem yangu profess. Murume akaenda ndakasiwa nemurume nevana 2. Saka ndauti mundibatsirewo kuti adzoke, but zvinenge zvokuti maybe zviri kufamily kwangu. Zvaizvokuti akangoramwa, but reason chaicho papasina. Professor. Okay, where are you right now? And UK. Okay. I needed a photo of your husband. That's fine. But what we can do, let me pray for you. Okay. Let me pray for you. Okay. Close your eyes. And Thank you. Thank you. In the name of Jesus. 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 Anti-marriage spirit. Suduruka pari papo. Every anti-marriage spirit. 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 In Jesus' mighty name. May we anti-marriage. Suduruka pari garapari zosi. Mweya usati agare mumba suduruka izvozvi. Suduruka ikozvino. Wakatogara mubhodhi make mweya we-anti-marriage suduruka izvozvi. Suduruka izvozvi. You spiritual husband, I'm speaking to you right now. You spiritual husband, you are living in a body. You are living in a system. You are living in a body.
right now, you spiritual husband, I want you to leave right now. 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 In Jesus' mighty name. In the name of Jesus Christ. My sister Govanas, you are delivered. Anditika? Thank you, Prophet. Kanodzoka here murume wake Prophet. He's coming back. He's coming back. Mwari wakanaka. Very soon. Very soon. Very soon we're coming back with a testimony. Mwari wakanaka. Thank you. Thank you, my Thank sister. you, My sister, Prophet. chitaura Thank you, ichibwe Sister. munopindigwa futi na brother. Makadini Prophet. Makadini zvenyu. Ripo pangu. Ini ndine problem ndofunga ndatwa almost 3 years ndine same pain. Musana wangu unorwadza like by spinal cord all the way musana wese kusvika kutozine kwaunoperera kumashure, then muzasi memazamo mumaribs ndinoita semakafriza kuita kunge ndakatsva nemvura kunge mune maronda mukati muzasi memazamo maribs. So kutoti kana kubasa chaiko handisi kutombokwanisa kana kuenda. Izvezvi ndatova nemwedzi wese handisi kuenda kubasa. What so to the doctors? What did they say? Madoctors akaenda, ndakamboenda kuSouth Africa 2 times, ndikaenda futi ndakunoku 3 times kunoku, but vari kungorora the same kuti havana chavari kuona. So I'm still not basa because of this pain. Yes. Okay. Okay, my sister. I want to pray for you. Okay, I think you can close your eyes. Amen. Right, you spirit of death, I'm speaking to you right now. Spirit of death, listen to me. Spirit of death, you may rufu suduruka pa ugere papa izozi. Rufu suduruka pa ugere izozi. Right now, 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 right now. Spirit of death, leave a body right now. Spirit of death, leave a body right now. Leave a body right now. Leave a body right now. Every sickness, I want you to live in that system in your body. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus Christ. Amen. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. My sister, you are free. Touch your stomach. As I'm praying for you, touch your stomach. Kubva nhasi dambudziko renyu rese ranga richikushungurudzai muchirwariswa kuti musaende kubasa, kuti musakwanise kushanda, kubva nhasi zvapera nezita raJesu. You are healed, you are delivered in Jesus' name. Dati musumuke pamuri ipapo. I want you to test yourself. I want you to tell me if there is a pain you are still feeling. How are you feeling? Hana. Gara padhuze, mira padhuze nepaunogona kuzogara. Hanzi hana yangu iri kurova Prophet. Okay. Shone peke yavo futi. Prophet. Hello. Don't worry. Don't worry. It's the network of
the hotel. Yeah. Thank you. Yeah. All right. Don't worry. Okay. Right. All right. Let it be delivered. I want it to be fully delivered. Okay. You spirit, right now, right now, right now, right now, right now, right now. You demon, you are in your life. You are in your body. I speak fire right now. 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 You mwe werufu urutsvage kupari we. You mwe werufu. Urutsvage mbodi make. What do you want in your body? What do you want in your body? Spirit of death, I'm speaking to you. Why are you staying in your body? You spirit of death. Spirit of death, I'm speaking to you. Urugareshi mbodi make. Bisa zvawakaisa mbodi make zvese izvozvi. Kurumidza izvozvi kubvisa zvawakaisa mbodi make zvese. Now. Kurumidza kubvisa zvawakaisa mbodi make zvese. Kurumidza. Pisa mbodi make izvozvi. Zvawakaisa mbodi make zvese. Uri kumurwarisa every day and you want to kill your life. I said, remove everything you have placed in your body now. Remove whatever you have placed right now. Whatever you have placed right now, remove it now. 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 I say now in the name of Jesus. Bisa nemaoko ake zvawakaisa mudomo make zvese. Bisa izvozvi. Kurumidza kubvisa. Iwe mweya werufu, I'm talking to you right now. Kurumidza kubvisa zvawakaisa mudomo make nemaoko ake. Remove everything you have put. Remove everything you have put. Remove everything you have put in your stomach. Adona ane munhu manje. Ane munhu manje. Adona. Prophet. Can you tweak your prophet wakomana? Hello, prophet. Okay. Adona. Yeah, Monregerera ndisikumba. All right. Adona. Thank you. All right. You spirit, I said, what are you doing in your body? I speak fire. Down there, I speak fire. Down there, I speak fire. Down there, I speak fire. Spirit of death, right now. Spirit of death, listen to me. I want you to pack your bags. I want you to live your life. I want you to live your life. Spirit of death, I want you to live your life. In Jesus' mighty name, you are free from today. Amen. In Jesus' name. Amen. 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 My sister, hello. My tichaziva akarara Adona tichagoziva zvino kana pasina munhu ari padhuze. Hello, my sister. Hello. Okay. You are delivered from today, Andika. Amen. Test yourself. Is there any pain that you are feeling right now? Ndatimbonzwa hana yangu ichirova asi zvinezvi yadzikama. Is there any pain? Because of Rwara and all those things you're explaining. Is there anything you are feeling right now? Ribs mama mandanga ndisorwa ndantichinzwa kunge muri kudirwa mvura. Muri kudirwa mvura mumaribs manda ndichinzwa. And pain pamusana handisi kuinzwa izvezvi. Mbosumuka ufamba unosvika kusofa uko udzoke tione. Mwari vakanaka shuwa. Glory be to Jesus. Amen. So, Amen. How are you feeling?
Rinani SIS MELLY. Mwari wakanaka, my sister. Mwari wakanaka. Join us also kuma 12 handitika, as we continue also kuma 12, please join. Prophet achikunamatira kuti uchinamatsawo wega pachizvako. Nditi. Thank you so Right, much. Prophet, is there anything? Tata mudonetsa. I think she's free. Maybe another day. The daughter has one. I go to the but I think she's free. I think for another day. Thank you. Okay, so panoya next prophet, next time unataura before vauya uti uone zvacho uona. Amen. Alright. Thank you. Chidonako. Ishe nunurai ndoda kuedda but hauna green button. I can't see your green button. Ishe nunurai, I wanted to add you but I don't have a green button. Brother, how are you? Makadei SIS MELLY. Did right and that's what say? Para makasimba. Ndokumbira kutaura na prophet. Okay. Ndaunamatirawo pamusoro pemabasa emaoko business. Zvinhu zvacho zvakangomira, wakaisa ma-invoices. Response yacho nairi kunonoka. So almost wakaisa invoice anhasi text even to a month. Pasina response yaitika, vanhu vachingotenderera from office to office uchitadza kunyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei. That's good. So I want to pray for you. So Sister Millie, I think our Sarah too, I think okay. Then next time we'll continue. All right. No problem. No problem, Prophet. No problem. No problem. Okay. So let me pray for you, my brother. Right. In the name of Jesus Christ, declare your life is delivered. From the day your life is free. From the day whatever to hold back your life, from the day your life is free, you are totally delivered. You are free totally in Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Amen. Amen. I think network yet is a foot. Thank you, but I can hear. Thank you. Okay, all right. Thank you, my brother. Thank you very much. Right, dear? Okay, Makadii SIS MELLY. Three right, what say? Right. Makadii prophet. Makadii is the new season. Tiripo. Ndiri kutaurawo ndiri kunyika yeFrance. Ndiri kufesawo challenge yekuti ndiri kuaplayirawo for mapepa angu. So right now ndakasubmita application but ine some sort of delay iri kuitika pairi. Mamwe maresults akatobuda saka ndichikumbirawo kunamatirwa kuti maresults acho abude uye auye iri positive result. Okay, munotenda here sisi? Ndinotenda. Okay. You are coming back with a testimony. Andika? Close your eyes. Amen. Right. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Close your eyes. In the name of Jesus. Spirit of stagnation, right now, we are destroying you right now. Spirit of stagnation, stagnation, spirit of stagnation, spirit of stagnation. Right now, I speak fire right now. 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 Spirit of stagnation. You may want to hold back your life. I speak fire right now in your body. In your body. Body, in your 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 body. Whatever that was placed in your system that delays your life. Kubanas, my sister, you are going to receive good news. Amen. You come with a testimony. Thank you. Amen. Right, hello, dear. Hello. Hello. Hello, Prophet. Hello.
Hello? Hello. Oh, I can hear. Trukunzwa. Amakadini Prophet. Okay. Ine ndikuda kungoona matirowo zvidiki ndiri zvedu makadiniwo kuda kungoona matiro ishu yemapepa emuri muUK ndakaisa application rangu ende ndichakamirira so ndiri kungodawo favor negrace. Amen. Nekuti pari zvino ndiri kungoshanda wemuno. Okay. Grace usiku wa nasi. Okay, let me pray for you. All right. In the name of Jesus Christ. Thank you. In the name of Jesus Christ. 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 Jesus. In the name of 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 Jesus. Your prayer is answered from today. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Your prayer is answered, my sister. Amen. Amen. Right, Prophet, tokumbura kuti muna vanhu vese nhasi just to cover them all vachizomirira vasina kukwanisa kupinda pamhepo kuti vachizopindawo next time. Thank you so much. Thank you so much. Let me pray in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I pray for everyone listening. If you are sick, I pray for you right now. You are healed. If there was a challenge, you are delivered. You are going to receive good news. If you are praying for your marriage, your husband is coming back. If you are praying for any challenge financially, your business is free. As you are hearing this prayer, wherever you are, right now, Jesus is right where you are right now. You are delivered, you are free in everything. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Right. Prophet, thank you very much for coming. Next week, we'll be available. Yes, will be available next week. All right. So we'll see you next. Prophet, we'll see Prophet next week, guys. Chakudzai Monday or Tuesday, I'll tell you. But Prophet will come back. Kana usina kupinda nasi na mama kawandisa. Musaure moyo ndangachingotora na wakasenda ma request. Kwete wanga chinyora ti 8. Wanga kasenda ma request ndana ndichitora. Uchapinda wo next time antika. Prophet tinavo pano. Vese vakona vanyora ti 8 guys. Prophet vati zvanasi zvakwana. Antika tosangana zvakare next week. Maybe ndichati before next week Mswede ndotinyora garai manyorisa master. Tongotanga neva wanenge vatanga master because makawanisa muperi one day guys. Munotoda 6 months mchungona matigoti muperi. Anmona. So thank you very much Prophet. To those vari ku SA guys ndapina apo vari ku SA mune privilege yekuenda kunovaona ku Kempton Park madates akanyorwa pandapina na Felix Chimbenda apo anomaona batai madates iwayo next week vanenge vari ku Kempton Park and vari kuti Cape Town you are allowed also kuti muronge se group andika muronga kuti muvadedze ku Cape Town munobvumidzwa as long as madates avo are free andika you can organize everything vaku transport yava everything muvadedza but right now vari kuya muJoburg ndimo vanenge vari ku Kempton Park andika munokwanisa kuunda ku Kempton Park koko endai in numbers guys ndionoza dambudziko rako go in numbers vari muJoburg madiaries go and support the crusade ya Prophet also go with a positive mind and a positive spirit yekuti ukanonamatirwawo zvinhu zvako zvinodiwo zvinokufambira anditika avabhadharise it's for free ma prayers havabhadharisi kana wanamatirwa zvako zvikaita andika iwewo semunhu sedunga munhu unozivawo unopawo thanks handiti ndizvo you give thanks nokuti vane mhuriwo anomaona ndevanofanira kuti vararamisewo munhu wanongoita basa ramwariwo iroro chete handiti tichikunzwa raraka madiaries so Prophet thank you very much we'll talk again soon. Thank you Prophet. Thank you so much. All right Prophet. Okay. Right. Antimanzoka vari kuenda kuJoburg munoenda munovaona one on one motaura it's for free
ane muri kunzwa ndatipa free and ndatifa pa free pakaita ka secretary kana kuti ka treasurer kakuti kwaiunza mari mudze kuti simeli wakati for free andika iwo ndanoona profit ona madhoka kasi kana zvazoita usakangane kutenda andika achorawo nguva yake kukunda matira nekudii andika inonzi token of appreciation anditika iyoyo anti ndizvo ehe pane anga chitanzi ndine testimony anguri abvira unyora mucomment section chiko ndine testimony ndofunga kana madhoka last week ari kupi pane anga chiko ndine testimony achingonyora tichitanga service ndine testimony but ndatadza kumueda because takatotanga ari kupi kana uripo testimony please ita kuti ufone right now you can call in and share your testimony you can call in and share your testimony vari vanga vachitiva nevatestimonies vaya call in and share your testimonies tinzwewo animaona tinzwewo vana shorai nana tikuya nemuono wedu panenge pachitika atishore zvinhu zvevamwe anditika pamunenge pachitika minamato iwe if it's not for you anditika unongodarika wozodzoka kana takutaura zvechivanhu paya wozodzoka ipapo kana wowe chivanhu vakutaurawo iwo wechikristu unongodarika waunyerere anditika wozodzoka kuti atishore munhu nemunhu nezvaanoita anditika munhu nemunhu ane bhilifu yake munhu nemunhu ane zvinomushandira anditi munhu nemunhu ngamire paanodi paanoda musashore andi ndizvo guys ndofunga hapa chinacho chimwe chandingada kuti nditaure ndakandauya neprogram yaprofeti and I hope vanhu vari kubatsirikana sterek kune vakamboyawo nematestimony angu kuseri but handiwadzoda kutaura matestimony evanhu ndirini ndida kuti ndazvitaurire ega animaona handitauri testimony yemunhu handisiri ndakanamatirwa ndikabatsirwa svike asi varipo vane matestimony vakatouya kwandiri kuseri vakataura kana watendera they will still come back and vakapa matestimony avo ndakambona patestimony yemwana wemusikana wekuti mufunge mwana wangu akuita tsvina yega vanhu vakataura vamwe vakataura zvavaida kuti he mwari wazodidi guys mwana uya anga achinzi kumadhokta kuhospital vangu vachimudzosera kumba anga achitiswa tsvina nepiritsi ndoranga achimuitisa tsvina handika asana matirwa pano mwana anga kuita tsvina yega zviri normal but nekuda kuti vamwe manga musipa pamaprayers you didn't see what had happened you didn't hear what the mother said makangoona pachinzi mwana aita tsvina mukamhanya kuenda unokomenda zvisiriso it's wrong guys zvimwe tinozvidedzera macases tinozvidedzera kutukwa shamu chaiyo nekuti tinongomhanyira kunotaura zvatisingazivi usina kutangira wakatangira nyaya animaona mutonzwisisa kuti zviri kufamba sei kutori nani tine mukadzi kuti aive nemwana wakaidya hembe munoiziva tichiti naimi mwana wayo anodya matauro zvinoenda pai kuchikoro achitenga matichesi every week akatomboya panapa achiruma mwana achidanga achitsenga zvokutsenga zvo zvamatichesi achidedzwa kuchikoro every week mukadzi uya akanamatirwa pano mwana uya achadyi hembe kudya hembe zvaita achidedzwa kuchikoro everyday kunzi mwana ari kudya hembe zvoongopedza hembe dzavamwe achiruma dzake tisheti everyday nyuwa inoya neziburi adla mucheka wose uyu achidla sipo achidini akanamatirwa pano haachadyi animaona saka kana mwari wangu kuloketa guys zvinongoita kana mwari vakuloketa zvinongoita zvina basa kuti vanhu vari kuti kudika kuti vamwe vari kuseka animaona hanzi is there anybody ari kuedenville utiendesera dei here munogona kuzongobatsira mungashayi kujobek office hamungashayi animaona so guys ini ndakuinda tobatsana hedu mangwana tichiendera mberi nenyaya yedu mangwana gara tikutaura nezvechiko tadambodzira nyaya yemachallenges emasingle mothers anditi asi takazokumbirwa pane topika takazokumbirwa tikanzizotaura nezvechi vana vatete anditi vana vatete vari kufurufusha varoora mudzimba medu we mwedzi waugasti maona here asikana hatidi kumupa hedu mbiri nekumupembedza mamuona august guys mamuona august ari kuburisa zvinhu zvakawanda mamuona august une mhepo asikana muaugust garai pamunamato vedu we nzvengai indinodombozesa kudoya kuti unoya ukasomudza mhepo dzingofamba dzingodi august waida mhepo vedu we august vedu we wakatooma august tikungoona kuti august ari kungoti achingoti hanzi even wakaprofet uya wokutemwa even wakatetulde uya wokurokwa nekutemwa akapura kwaprofeti ikoko exactly handimaona zvinodhibana nekudi nekutenda kwako handimaona so tosangana mangwana guys masikati tichikurukura edu semazuva ese pano asi august guys august wandihlisa august garai pamunamato guys ngatisanganei vamwe munotiza maprayers asi makatakura kurema tinoti ngatisanganei na12 pana 12 manhira patiri kuitirwa zvinogara zvakadaro nezuro chaenda kaona imwe testimony nezuro
When I'm a testimony nezuro vakuru testimony murume achiya netestimony guys andizogona kuplaya nekuti ine zita rake mukati asi ndogona kukuseka dimbo kuna 12 na 12 zvinhu zviri kuitika guys zvinhu zviri kuendeka pamuna 12 vamwe vachingosara vamwe vachingosvora vamwe vachingoseka kuna matokwate chingota tichirevesa paya mwari unotongopindura mufunge yandimbotira ngokuhwiseka dimbo vanhu vari kuita vedu vanhu zviri kutonyatsofamba verei ndikupe nyatsonza hadzimai pray nyaida ngotaura kuti nezuro wakatumwa naMwari kuti utaure neni. It was mainly directed at me. The prayer you did last night, I don't know, ndambozoda kutsvaga video kundoishayo. On Thursday I went for medical checkup. handichatauri zvakawanda because zvine chekuita nemamedical but mangonzwa handichimaona mangonzwa kune testimony kumberi asingozati kumberi kwekupedzisira kwegame ka it was all zvanga zvatooma odotadza kutoti aindiswa wangafanira kuindiswa nebasa uchinzi zvazodai asi Mwari vanongopindura nekunamata kwako munhu kwete kuti akanamatirwa neni ai ndakangosheya kashoko I just shared the word asi munhu nemunhu akazvinamatira ari kwaanga ari anomuona ari kwaanga ari. So guys, kutenda kwako ngakukuporese usadhaute, don't be a doubting Thomas. Handichika musadhaute Mwari ushu vanozviita zvina basa rakushandisa kamunhu kadiki diki profeta vadiki diki zvokuti tu pabodi but zvinenge zviri maari ndo zvinenge zviri zvikuru hazvina basa kuti dzimongo unoziva munhu unoziva ini kuti andovaziva vachimbodai amene ako unongopfurwa uchingoveneka guchaja kuti ndovaziva vakazodai isakatoenda kumberi handimazviona. Saka toda kuti muve nekungotenda guys vanokwanisa sangana 12 ndoziva kuti dzakaoma kumirira 12 but mazuva tiri kutojaira kutomirira 12 iyoyo kuti tikuchallenge we are there kuti tikuchallenge the devil and we are destroying his territory tiri kutopinda imomo and we are reclaiming back what is ours chakabiwa naSatani tiri kutora back. Saka wanikwa uri part and parcel of these guys atimboite nguva yakareba I think tiri kuita about 15 minutes to 20 minutes tatopedza 15 to 20 minutes tatopedza anomaona. So guys tobatana zvakare mangwana nditika muve nerunyararo peace reigns unto you guys vese vakatakura kurema vasiri kugona kushare Mwari akuporesei ndozati munenge muchifamba makatakura matombo Mwari akuporesei murerukirwe muitirwe nyasha tosangana zvakare mangwana nditika bless you.